dziri kupera here nyaya mumafuta zvekubude izi tikutira kuti dzipere asi aiwa zvobuda murungu ndiri kuona wakabudisa track rinyowani rinonzi svoto iro icho tinogara tichionera amasina but that is just crazy kungoziva kuti song iyi yani 3 years yabuda song iyi 3 years dzakawandisa boys. Which one? No, it's 3 days. 3 years kinzo. Ruling family. Which one? What are you? Oh, what are you? Boy Shona in the house. Rekati munzo zvinyowani. Timonzo azvinyowani. Hi TJ. But boy Shona. Wow. Ndinenyaya yako yandisina kubhiliva pandakayenza. Hanzo kambe ngori mupungisa chokwadi. Is it true, bro? Yeah, ndakamboshandako. For 10 years, bro. Yeah? 10 years. How long? 10 good years. From 2014 to 2024. Thank you for your service, bro. You're not 25 years old. Ndakura sikaiti ngati. Yeah? Atomombe sikaiti. Na watomopfeka uniform ya blue. For 10 good years. Waishandira kupi without nyebere. Munakakudakadesha kupi. No, andinazodonzwa waishanda kubana hanzi pesi nomuziyanga ari mupurisa. That anopindira. Ndakaseva from 2014 actually ndakapinda 2013 bandazopedza training 2014 handikuona kuti song yakanzoona yakanzi 3 years ago. So payakaita mbiri pape ndakachitori basa so ndakaita dzimwe 2 years ndichipfeka maski iwe sewakatrainera upi paMorris Depo? No, ndakatangira pachikurubi manazoenda kumutavazinduna. Wakatoita mupurisa uchidera ndo wakanzi ndani vabereki? Andaumitwa. Yeah? Ndingangoti chiko pane zvanaenda kuita but ndakazogudza marata ako. Kweyo mudara wako basa rake aita basa rele vabereki vako vanhu vakakurera vaita basa rele pavasina mupurisa here? Papasina mupurisa. Wakazopedzisira wakuchipurisa chikudzii? No, it's like kuti zvakaita zvoti ndaida kuita inonzi apprenticeship yayo. Okay. Aiziya. So pandai apply kuna macompanies anachanyazoziya na Julius what and stuff. Kote inonzi cross country containers what. Ndelaita zvemechanics. Alright. So waida kupinda kupolice obva unoita mechanics what. But zvasinotanga sekudaro zvakatozotanga ndichipadaifoira mainterviews paipai ndo pandakabva ndanzi chichi vanobvonyanya kubvunza kufuma apprenticeship vacho. Why for you? But tell me something. Ndaimoira because anti uchida kuita interview kana kuti mechanics anenge achibvunza zvana 6 cylinder what zvausati waita iwe wabauda kutanga. Saka ndaisikaza mani saka ndavandatagira attachment payainzi pamarondera PHQ yaita izvo zvemota zhizhi. Saka ndiri ipapo pane mapurisa. Saka ndiri ipapo maindo pavaito kuti kweofana uda kuitireko inonzi uda kuitireko mechanics iwo wakapasa zhizhi stuff. So zvakainfluenceka kekungoti unenge uri mugeto UT ubva watoda kunakirwa nemari chichi mana todzana mudhara ndikati ndada kuita mupurisa ndokunozoita apprenticeship yaenda mupurisa.
Vabereki vakati bro. Saka iwe unoziva kuti wakapasa. Saka ndakavapa condition na inenge condition like vakati kana uchitiwo wakura and stuff it's fine ukwanisa kuita mupurisa then ozongobvira ikoko because kuchipurisa kwacho kunoitwa maapprenticeship but ndakazozvirealize kuti haumaiti zvekumhanya waikoko man. Saka iwe vanenge vakuda saka unoziva kuti wakapasa English ukapasa science ukapasa maths iwewe. Zvese ndakapasa. Aiwa. Kuti uite kuchipurisa upinde usina masubjects iwayo. So pandaida kuita mechanics vaitonditi kwewe uda kuitire mechanics iwe wakapasa zvese izvi. No, pandaida kuita apprenticeship nyaya yanga isiri yekungoita apprenticeship pane dhiri ranga riri paground rekuti unozoenda kunze kwenyika chinchi UK and stuff. Saka ndo matangiro akatanga nyaya iri waona. So ini maimia kunyanya kuita mugeto youth zvekuti waungoswera maraini wakudai anhu vana kuti hazvina netitongoita zvekuti ndoenda kubasa kana kuti makutondiendesa kumberi nechikoro. So after wazama zvese izvi waita mupurisa zvaiita 3 years ago ndobva wanorova hit song honai what chii chakaimfunga makura. ndakatotora time yakatoreba ndichitori mubhabhilani ona but then uri mubhabhilani ndopaunozotanga umboda explore chichiwa kutoenda kumastudios wakudii kuzoti song yaita hit pai yakatanga zvinhu zvakazotanga kuchinja chekutanga nchoti ndaandisade kuonekwa ndakapfeka luckily tachangobva unonziya lockdown yayo taipfeka mamaski ka saka ndakazoextenda manje ndakatozoita rimwe gore ndichirwa futi maski kusina covid. Alright, so waita hit song kumashows wanga kudiwa zvaisa clash here nemashift ekugura. So zvanga zvato challenge hombe because kuchipurisa pazvinhu zvese zvaunoita unenge uchida permission. Kana unaenda kwekwe unofanira kuapply for a permission to leave the district. Kana ukaita show ku South Africa unofanira kuapply for a permission to leave the country. So you see kuti mamwe shows inongo maziya ndokuti unongofonerwa chero kuma 3 years shona waita sei uri kupi watu waona. Saka zvakaklasha big time plus kuti uonekwe wakapfeka uniform yechipurisa uchiti unonzi boy shona. utorina mapicture ako wakapfeka uniform yechipurisa here. So zvakaita manje zvoti pandakaita mupurisa I was very antisocial asingati social media but aripo of course ekudheni nemamwe ndine timu rangu rekubasa so ibasa tinawo but hatasingapost kochimbondipuka cause mangwana kavideo ndatokaposta kuFacebook ndatokaposta mapictures ayo ndikumadachina amari ndikumada mapictures ndokutsvagira ndokuisira kuWhatsApp ndokuisira inbox. Alright, so was it easy for you kuzosiya chipurisa chacho? How did it happen? Pakazo decided no indakusiya. It's not easy because chakaita ndirame ndichipfeka inonzi mask ndichoti ndaida kubuda neinonzi gratuity ndo yekuti unobuda pasina mamwe reasons awekupa inonzi gratuity like handi unoza pension is 20 years. Saka pakati pacho pane inenge ichinzi gratuity saka ukana uda kubuda 10 years unongotaura uda kubuda negratuity. Saka ndakafanira kuti ndakashanda after fame ndakashanda for gore netumwe tumamonths kuti ndisvike ipapo. So wapedza kudaro mapapers acho kuzomaprocessa murungu pakaipa. Haisi nyaya nayo. Baba unogona kurwa mwedzi wese uchifambira nyaya idzodzo. So iwe
pakuzoningirikina baba. So une department rawashandira wakanda wamenda kutraffic uku ku no ukona inini zvandandiri endisapo zvandandiri nini ndanga ndiri munhu wekuti ndanga ndiri chero even kweva kwandaigona kukwanisa kuenda wanga usingakwanisa kuti ndinotisa kuti ndangangokula down. alright Saka pane mamwe masini ekutoti waitongoti aiwa uyu musiyei pakati uyu musiyei pakati, but zvinosiyana manje. Inini pandakazotanga kunyatsoita moyo chaiwo ndandatanga zvemusic ndopakatanga kutosocialize nevanhu because unoza music unongochida vanhu community, unoda vanhu vakawanda kuti zvinhu zvako zvifambe. Saka iwe ukada ungoramba uri munhu akangoita kunge wakapula down kana kuti wakaoma moyo, ko hapana ere munhu wakambosunga kati mundaraunda pane 5 mupurisa iro chingozeta hakuna munhu ada kusungwa checks hey hakuna munhu ada kusungwa enda kuna munhu arama mari iwewe wakupanda apozina ini ndikunyatsoona uri mupurisa uchindisvikira kana ndichita zvane ndichiita uchida kundisunga kusungana bweshona weze ndakaita sosoft nemusic. Music yakandisoftaira zvisikaite plus mavocals ndasingatombozviunderstand kudhara. Saka inonzi madhezi ama muri kutraining kwako handimi maitoshauriswa kai because ndimi goronyera usanichena zara ukarike pauka zuvari manje kuna inini zvandakaita I think inini zvekuimba izvi zvakatobvira kutraining because ndakapinda nevanhu vekumateveleland so vakawanda vacho havana masenemu aya ekuti like inini senemu yangu yanga iri Chikomo, so Chikomo saka unogurupwa nesenemu yako kuita senior man stuff. okay so sezvandataura kuti kwandakatanga kutrainera ini kwanga kuri kuchikurubhi, so kwanga kwakazara mashona apa vanhu ndakatraina navo ndevekumateveleland. So mamasongs aya eshona aya vanga vasingakurunzwa kumabata, ini asingamazivi hangu but ndakakurunzwa kumabata because ndanga ndiri shona. At the same time ndanga ndiri senior man weimwe squad yechinumber 3, saka senior man squad number 1 nenumber 2 vanga vari mandevele, saka papakatoipa. Saka munhu angatori nedzungu anga ari nini ndiwo ngone dzungu ndanga ndiri nedzungu because ndaitoti tikasatoita izvozvo tinofanira kurohwa parapa kwairohwa vanhu zvekutodaro murungu kunorohwa munhu tadaro iro abvunza munhu hauna hama yakamboita mupurisa yakakuudza. ndinayo hama yangu anonzi Zimbo Trucker iko zvinezvi aura matracks kuAmerica kuti aufa pakabva kutraining airemember anga ine zuda reipapo then vaipoliswa bhutsu nemaoko zvoti hafu yeroko rwake ranga rure red kwete nemaoko bhutsu inopoliswa nemaoko sadare no brasho brasho bhutsu yechipurisa wangu kunoshandwa bro. Zvinozochinja kana wabuda wakusangana nevanhu because 6 months ese unongori mujerika, saka zvinozochinja exactly. And vari kutira kukubvisa zvatakuita zvino sisa kunge tatodzokera kuZimbabwe, tatodzokera kuti zvataita kudhara because taamu vanhu saka vanga chimbotira kukubvisa ikafiye vachikubvisai ndingaungaundurira ndikasiriri exactly. Yo ukatorwa mbama unofanira kutogara une software kutozota tizoserera ndicheme inopinda yega software iyoyo fast handicheme handidzorere handipize zvinongoitika zvega. saka uri base kuZimbabwe ndiri kuZimbabwe izvozvi ndandiri kuSA pandikanguva kana kambotora ndiri kuSA, so ndakadzoka kuZimbabwe but zvoupenyu. Saka zvaizvezvi izvezvi ndikarohwa ndochema Zimbabwe futi ari Zimbabwe hanzi neuyu hanzi saka izvezvi ukarohwa unochema here ndochema
ini chitombochemedzwa nesongo kokuzoti mbama ndama akamusoft zvokuchemedzwa ndochemedzwa neyakunemunhu mawacha chaiwo ndokumaraini kwedu kako uri kumaraini kwakafanana nanzanu namamavi unosvikaita mamavi nambuya piaso macomedians akawanda ari kumaubro zvokuti ndona vafanira vachiona machallenge emusic yavo tori pamaubra hai chaivo chaivo zvokutoti tiri padhuze zvekudaro maubra hai ndokuziya kune shamwari yangu inogara but zita rakataurika haro paanogara wait maubra primary maubra hai iri uku unoziva kuti inonzi Mountbatten malo unoziva Mountbatten unoziva rodi inonzi Mountbatten mandibvunze pano like in the papi Maubra primary neMaubra high kure no Maubra primary neMaubra primary kure nekure but it's tiri pakati like isitakatota saya neMaubra ningiri Maubra high ndaifura neko ndichijoga ka madezi acho ndaiseshena chaizvo kuMaubra hayo aiwa boshona song inyowani tainzwa akomana song inyowani yaboshona inonzi shoto tungurudza isong iyoyo kunyanya paTikTok panapa nyatsoi abuse isong iyoyo kusvika muridzi wacho kuti aiwa guys zvanyanya so endai munoita machallenge nesong yaboshona inyowani inonzi shoto. We are the home of entertainment, the best place to be. Makarorere mdani maya tina mapurisa harore alright anozvokudhibho mapurisa akamasoro anofungisisa yes nekazi zviri seiko nekazi mfesi wangu uyu ndiye munhu anokwanisa kupusha song yako kana ada zvani ewa nekazi nekazi